Muri say bomba bosses. Zokoto say. Nice. Chodza. Walking. Going blast at Bakati. Trio. Trio production. Taura, usaite ngowakiwa nestani ka. Taurisa chamani. Vana wangu unoziva kuti ndiwe wakatangisa mavidhiyo ezimdanzo. Taurisa kuti tikunzwewo. Ini handisi kunzwa kuno. Ayo zvinofana kubuda kakuno. Autaurira pasi simudza volume. Oh. Ndio wakatanga kutora mavidhiyo ezimdanzo ka maartist ezimdanzo. Ndoziya. Maartist awatanga kutora ndanani. Ndakatanga kutora nemaartist nyachita ndikumavidhiyo. Ndevapi mazita? Akawanda. Silent killer. Endimiridzo. Waziya. Raspombi. Raspombi wakatora. Raspombi sajambo chakatishi. Vamwe vacho ndani. Akawanda. Ana Shekiti. Jabless. Jabless ka. Samuziya, mufutanza muziya we. Samazwana mukuita sei? Azanchi kuimba mazana. Ruimba wakambobudisa music uchimba. Chikutoimba. Ukuimba zvodaro? That's what artist mazana. Auchatora mavidhiyo? Mavidhiyo akutorwa nevamwana. Asi kamera yakaparara yakadonha? Kamera akumboita kuti video yazoshutwa. Motsvaka imwe kamera? Ndakutoshutwa under artist. Unonzi ani paartist wako? Mr. Keilin. Mr. Keilin. All right. Mr. Keilin. Keilin. Unati Keilin kubenda, unati killing kuburaya, unati cleaning. Right. Sound ya Mangurenje. Uneti manhamba twawakaimba. Unokaka freestyle kwaunokwanisa kuti pa? Karovi. Ndakazvarwa ndikakurira muBattlefield, saundi yandinongoziva ndeyefuti, mashoko evanhu vari kuti uyu imbavha muroyi apa itori juti, aneka yete ini ndiri paHatfield, kubhabhadzirwa nadevil muBattlefield, kutaura chokwadi tiri pajuti, inenge juti tiri pajuti kuta tiri juti, not by bread alone, man shall live with every word from the mouth of God, which means every verse. Rinotyiwa bhaibheri enda ngaripedzi funza nkoma wangu pedzi kuti isu tinoda peace with God and peace of God and atidi badness but righteousness light over darkness with the gospel of peace. Nekuti tiri masoja amwari tinoshanda muchaami spiritual soja kana kuti can foster most high. Freestyle. Auiti. Yakauya ere song iyi? Ichori freestyle, lifestyle izvese, any style. Or any style, versatile. Yeah. Samogara kumazona. Matagarika. Tagarika what? Matagarika akasiyana siyana. Tagarika yakanyatsogarika tagarika 2. Iri padhuze nepa White Dub Center kapa. Pakanzuru kapa. All right. Ko studio. Maimbosenza ne Big Dog studio. Ende tizotarisira kusenza nemunhu wese. All right. Ichiri kwere Big Dog? Big Dog iri pamatagarika apa? Yakamubva tisema zvati but itoriko kwairi. All right. Kozita rako chairo unonzani? Clayton Masango. Clayton Masango. Hey. Respect. Saka apa zvavanenge muchiita apa handiti mati maartist. Did you benefit kune mavidhios amakaita muchiitira vamwe vakomana vaimbi ko financially? Yes. Under experience. All right. When I experiment, I mind and stuff. So now we are moving towards experience. Asi pekutanga manga musikazviitire mari kutaura chokwadi? Saka chongoudzwana namama kutonzi zvitirei mari nekuti sponsor kwakati utiiteko.
All right. Saka isu chaisamuziva kuti ndezvemari. But now ndezvemari. Like every first. Mune YouTube channel. Manzi True production. True production. Is it monetized? Yeah. Makamboona mari since when you monetized it? So far I collected but amweonawo. Taiwan. But haisati yapinda. Yakatopinda. Aiwa, kana isati pocket chimbobhenga. nawo makabhenga Saka ndiwo yatazoshandisa ivo baba. pamberi paine. Right. Iwe wanga usina munhu wawambodhila naye before that? Mamusiri 2 kana 3? Listening. Pane mumwe mupani anga ari mutsvuku so. Romeo. Kuna Romeo na Trigger. Ndo chiwo 3. Vari kupi ana Romeo na Trigger? Varipo. Iko matakariko. Mwari kubasa mwe ari kubasa ndipa basa. Uri pabasa uri Mbare muno makagara nini muna sekondi muno? Inenge juti tiri pajuti kuti tiri pajuti zve. Mutofambisa basa zo? Eh. Alright. Saka una sekondi kunokwayo zvake? Ndazotora video name. Alright. Zvikutoitika izvozvo. Zvikutoendeka. Zvito shutika zvo. Part of the juice. Alright. Ndojuti racho magraphs ezi. Saka vanhu vanokubatai sei kana vachida kubatai for video production kana as an artist? Mune phone number? Vanoenda paYouTube channel phone number dzangu. YouTube channel inonzi True Production. Inonzi TVP True Production. Kana kuenda pageto crown. Unozwana futhi phone number. Pick up the audio. Saka phone number dzangu ni 0734 471 784. 0734 471 784. Zita rako chairo? Rechi ndimazita akawanda. Ayo chairo chairo. Ndamakuudza aiwani. Pamwe munhu anenge ada kutumira ecocation. Clayton. Haitelesewo manje. Saka ndambokuudzai kudhara zita. Handiti. Saka phone number iyoyo ka. Wenga uchingoona unobva toziva kuti aiwa itele kana kuti echo. But saka apa unofanira kutsvaga ecocation. Because unongoziva kuti ecocation ndo yakatobata masina acho. Ndifunga ndokutsvagwa nemari kwazvani. Unotsomwa. Aiwa ndo zvamataura kuti handisi kuita izvozvo. Because nakutati kutsomwa zvinorevei zvamataura imi. Ndazozvitaura after mazvitaura imi. Handii ndizvo? Hazvizivi zvomanyema. Ndimatanga kutaura kuti kutsomwa saka zvinorevei chi. Handizivi zvinorevei. Saka mataura zvamusingazivi. Handangozvinzwe. Saka mataura imangozvinzwa. Zvinhu zvakawanda zvingotaura Mbare. Vanhu vati mataura zvinhu zvacho. Zvipi? Ameni mataura. Toda kutaura zvaunoda manje. Aiwa. Mimi muda kundinzwisa zvamukuda. Yotaura zvaunoda indotaura zvandoda. Saka inenge endostori haizi pamwe. Handiti. Saka iwe unobatwa pateleseo. Nyaya chaitaura kudhara. Imwe nyaya iri. Amene mimi kana pane zvatasirira zvatisina kutaura zvamuda pamuzira. Zvongoti vanhu vanamati vazo Jesu ndimambo. Handiti. Bhebheri rivereni. Tinamatirane nekunamata nekunamatira. Ndizvo. Sajajani. Nekuti wajaja timu yajaja. Wala jaja tinzwa kujaja pana timu yajaja. Nekuti timu yajaja haijaja. Saka mazinzo. Saka manje masati ngofamba netimu yekuzoni. Pane doubt. Ndo panotoitika miracle. Saka miracle. All right. Yes. But unongedzera kuda unikwatise ere mbane? Kukwatisa vanhu hamusi nyama. Wabva nekupi kompani? Wabva nekumasaidhi ese amukagara. Hanomwana pane koti. Tiri mukoti hatisi. But mumwa koti. Koti rekaso. Mazowedza kaso. Ayo kuda kwako wati koti ndawedza. Ndimataura nyaya yekaso. Ndangotaura nyaya yekaso. Pamwe ndatotaura nyaya yekaso izvo zvandiita. Aiwa hatikushuwira kuti zvinhu zvako zvifambe panapa. Pane wada kumhoresa here wakashanda navo kana wachada kuzoshanda navo? Ngomhoresa munhu wese. Asi
Tangonzwa Ninyango name. Noise. Handiti. Respect. Abaita boja man. Ikaketo crown. Artist at Keilin that Mr. Keilin that. Keto gospel respect. Yabo. Abu.